bandodzisa vamapfana vechidiki vari kumadrugs avachiti dai kuri kunzi mukazvinzwisisa vanhu vakaita sana Wicknell chifa waiwaiwai dai vakapinda madrugs vari vadiki sei vangasingazvitembinga kusvika pavasvika pepe nekuti vangada vakatoparara because anokuparadza uko kusakadza but chinoita kuti Wicknell aite sekunge anorodadira vanhu haadadire vanhu because ari kuita zvaanoda nemari yake but nevanhu vanoda kuudza munhu zvekuita nemari yako ko iwewe murombo tiudzewo zvari kuita neurombo hwako ka because why uruda kuudza mumwe munhu zvekuita nemari yake iwewe uri kuitewo neurombo hwako what are you doing with your poverty so I believe that we need people vanounza a substance bring ideas bring things that is new. Like I say, I'm not going to blame anyone or judge anyone, but I'm bringing my ideas. Whether you take it or not, but not party, and nothing will stop because I have gotten an appointment with the future. Because the future is waiting for me.